Senior pastor of City Gate Assemblies. And today, when God reminds you, now pay attention. We're also live on Facebook. Munawari, mamkase. Kuri se kwa mab. Muri papi ko muri pano. All right. Mamkase enda kubata. Ekizegiri. Ndambo batone kamwe yake kurova kubasa. Nemvurai. Ko isusu kukankunaya. Nyaya kugeza kadzaga iproblem. Saka mvura. Makati makazvidzidza kuma prize. Makati makazvidzidza kupi? Zvekuti kwanaya mudugezi. Imi. Even ukatongonayo, ini ndati ndikatonayo ndikasvika kumba. Topukuta kuzora mafuta. Tageza zve. Totogeza. Ko akadilewe. Aiwa aripo ndiye wamuri kuona. Pane status yake muzoitarisa. Ndabatikana. But anyway. Rega ndatongopinda imomo. Imuchipinda when God reminds you. Muvakashire. Rega timuone. Okay, right. Listen to me, Zimbabwe. Chese chaka nyorwa na Mwari mu shoko ra Mwari. Chiri very, very, very important. And Mwari pese paano pa a directive instruction. If toziva kuti there is a force of rebellion yaanenge achiadressa. That's why you see kuti he has never given us a commandment to eat, because already a hunger is a force that will always force you to want to eat without him saying anything. So ukazona ako kuti pray, there is a force that is resistant to prayer that may help you to become a prayerless person. That's why the word of God comes to thwart that. So today's topic yandakati nini, when God reminds you. Ndoda to udzidze nas as I'm starting kuti usashike pakuti Mwari atozofunga kuti nono kutoenderera kawo. Regeti mubatsiri. Testimony watakaona uchiisa iyai. Mwari afananga ari iye anafana kukuremind nezvayo. God should not remind you where he took you from. Amen. Ibasa rako kugara uchiyeuka kuti wakabva kupi uri ani. I'll give you one instant when God reminded David. He had killed Uriah, taken his wife. Mwari akati umambo kutonga majoko ndokutuma muprofita Nathan kuenda kunomureminder kuti mufasi wangu, iwewe wakanga uri mufudzi wemakwai, you are a shepherd. Kwedu kumarawo kuti munarabusa ino. Munarabuse? Munarabusa. Wanga uri kamufudzi kemombe. Ferdinand akamboimba mufudzi wemombe. Wanga uri mufudzi wemombe. Ndikabvisa Sauro ndikakuita inini captain wevanhu vangu. Ko rufariso urwo ruri kubva kupi? Which means David had forgotten that at one point akanga ari munhu asina basa. At one point vanhu vaitogona kuungana pamba kukanzonzi kuri kuuya munhu waMwari, iye akasaverengwa kuti munhu. Zvinotozonida a reminder kuti pane mumwe kuchitaurwa iye. Hakuna mumwe ere. Hakuna mumwe akasa. Imagine apa ndibaba. Apa ndibaba. Apa munhu vari kukanganwa. There is a young guy, amfana. Kari kumafuro kuchitaurwa David. God must never remind you that. In other words, when God elevates you to be a king, you must not continue getting carried away by the kingship. There must be the spirit of servanthood in you always. Unofana kurangarira every time where God has taken you from. Amen. Mukazoona Mwari akuuya akuti imi vana veIsraeri mandikanganwa, ndakakubvisai munyika yeEgypt, nyika yeHuranda neruoko rwangu rwerudyi. Ona Mwari akutotora saidi ruoko raakashandisa, waenderera. Mukaona pakataurwa naMwari zvinhu izvozvo, the Bible says, and there was no king in Israel those days, and everyone did whatever he saw fit in his own eyes. Vanhu vaiita zvavanofunga kuti zvakanaka maziso avo. They never knew kuti pana kuchina Mwari. But the question is, was there no king in Israel?
because we knew that God had always been the king of Israel. Kureva kuti pavakapinda mupromised land, they forgot that there's a king above them. They forgot that there is a king who gave them the law. They forgot all that. I've got a scripture here from Exodus chapter 22, verse 21. Do not mistreat an alien or oppress him, for you were aliens in Egypt. In other words, Mwari kuti ukaona mutorwa, ukaona muforeigner, uchingomutarisa so, tanga wafunga iwo foreigner wako kuti waimbovawo zvakare muforeigner kuEgypt. Kana waiabuswa muEgypt, funga that pain you went through, wochiregedza kuti pain iyoyo iuye pana uyu, regedza kushowa mumwe pain yawakashowewa nayo. Rangarira the pain, which means kana uchindinzwa wakaenda through pain and betrayal and abuse, zvinoreva kuti you are an ambassador of love. Mwari vakatendera kuti upindane nazvo, kuti uzive kuti zvinorwadza, saka zvifanira kuitirwa vanhu. Usati now it's my turn to abuse others because I was once abused. No. Mwari ari kuti remember where you are coming from. Remember that you have been an alien before. You know how aliens were treated, and you know how much painful it is to operate as a second class or a third class citizen. Kuti zvinhu pazvinonzi zviri kuitwa vanonzi vanhu munenge musiri imimi. Chiregedza kupa that same treatment to others. Ko sei uri kukanganwa naiwe uri kuziva kuti wakakura namai nini. Waiabuswa nemudzimai wababa vako. Waiabuswa nastepfather wako. You did not have zvanga zvine vamwe vana. And handisi kuzoti chii chakazoitikawo kuti iwe uzovawo futi mai nini wemumwe. Ko sei uchikanganwa zvawakapindana nazvo. So why is it that mumwe munhu are under you right now as a stepdaughter, as a stepson? He has to say the same things that you were saying about my nini wako. Why are you allowing other people to go through the same pain that you went through? Should God come and tell you nikukwenya ko uri kukanganwirei? Taishanda tese mufactory. Ndobva wanzi iwewe wamanager. Zvinhu zvataikomplaina pamusoro pamanager wewe wakuita. Kuenda uchikangana tiuye kuzokukwenya here. Tikakukwenya unotifaya, unoti tikukudherera. Wadi kungoziva wega kuti you were also once a casual. Kukangana kwacho pride then creeps in. Yes. Watokangana. Wakanganwa wani kuti patakambovharirwa tea paya kunzi hatichamwa tea, takatambura sei, taiswera sei nenzara pafactory. Nemhaka yei iwewe uchitadza kukanganwa, because kana Mwari vakuelevheta iwe wanga uchimboona mumwe munhu achitadza pakazoiswa iwe. Mwari ari kuti iwewe ndiwe uchanokorekta zvinhu izvozvo. Ko nemhaka yeuvha vanoti nemo maabi yako. But uri kuziva kuti wakasuffer at the hands of the seniors who were behaving like this. Why are you behaving the same way? Usati waroorana nemunhu akamboramba munhu, tanga wabvunza chakarambirwa munhu. Lest you may go and begin to do the same things zvakaendesa vamwe. Kuda kungotsvaga kupa munhu mbiri yekuti anopota achiramba. Dambudziko nderekuti tinoita overzealous yekuda kuenda panzvimbo, but tisingafunge kuti patiri kuenda panzvimbo ipapo tiri kunodii. Listen to me, wherever you are operating from, whether you are behind the microphone, you are weekend, whether you are bishop, you are ministering, whether you are whoever you are, ziva kuti you are there because God wants you to serve a purpose. Uri ipapo. Have you ever checked what's your purpose in God's eyes? Pa uri ipapo. Panzvimbo ya uri ipapo, hauna kuenda ipapo kuti upuwe mari. Wakaenda ipapo to serve a purpose. Not to serve yourself. Yes, mari iri kuuya iyi ndiye kuti urambe uri mupenyu, urambe uchita izvozvo. Saka chiziva kuti chinokosha chii. So according to your purpose, are you serving well? Is God happy? Kuva leader zvireve kuti basa rako nderekuti vanhu vaomerwe neupenyu. Kuva leader ndekumeka sure kuti destiny yazadzikiswa yezviri kufanira kuitwa ipapo, uye vanhu vari kuita ipapo vazviita nemufaro. What are you doing? Pawakanga usina simba zvaikurwadza, zvaiitwa nevane simba against you, waanaro tiripi.
sei uri kukanganwa zvinhu izvozvo? Unoziva here kuti pane pamwe pokuti marriage so inda uchikanganwa so nchikanganwa chii? Unozwa kuti it's okay kuti umuremind kuti une shuwa here ausiri waizvirambira sadza izvo ndinodyirei sadza ndisandarorwa uchigara kudombosha vako kuningikini kumountain every now and then you were praying for marriage kunosidha ukandimanikidza ane unoona tete vangu ane tikaenda unoona tete chiita so chingonditizisawo right tozobhadhira pay forward kuida marriage uchiida but mabatiro auri kuiita so ndiyo imwe chete here yawaichemerai. Mwanasikana akatomboramba ndidi zvangu urorwa newe handi kunzwisise ukatomuendera kuna mai vangu wakanosvika ikoko mwana nyendomuda mwana ini ndakazodai chikazodii ukaona kuti vanhu vese havasi kunzwika ukaenda kuna pasta akazoshamisika akushedzwa ari kusvika uri ndwi wakagara musofa wakanyura manje wakati dukuruku imomo brother vati ivo vada kukochinhai pasta ini nazo no uda kuti mwari akudairise kusvikira mwana wevanhu atozonyara vanhu ndokukubvuma wakumugarisa namai vako. Izvezvi so ari kuchivhu iyo uri kuno ndozvawakamutorera wamutora wauya pamba wakubuda wakunogara nomumwe mukadzi futi ko wawaigwadamira uchiti hey will you marry me ko zvakazofamba sei? Saka uda kuti akuremind kuti nasingakudei makauya kwapasta uda kuti ataura izvozvo here ugotora tanondisrespecta usapane pambo kuti unoita kunge uchati naye hakuna here mumwe asiri inini angataure nemunhu uyu amurangaridze kwaari kubva. People vane kasystemi kekukanganwa kwavakatorwa. Alright, rega nditenge nemi madzimai. Alright. Murume wako hazviiteka kuti akuremind kuti aona kufunda akangokudawo usina kufunda wangona vana wako 2 handiti onga uchitambura ndobva akutora ndobva vaya newe kunoku ndobva atora vana vako ndobva avaita vake ndobva avaendesa kuchikoro ndobva iwewe akutangira business ndobva akutoresa license ndobva akutoresa passport ndobva watanga kuitawo zvinhu zvine musoro kusvika wakavhura kabhotiki kaonakwa kwa izvezvi une mari yako. Ngaasakuremind izvozvo, ziva wega ramba uri mudzimai ari faithful. Chiregedza kuoporesa vamwe vakakutenderedza, rangarira kwauri kubva wega. Uzvinzwa? Wakatomuudza kuti inini I'm HIV positive, akati nekuva HIV positive kwako koko ndinongokuda zvakadaro. Kune vamwe vanhu vakabvuma kuaccepta vanhu in all their conditions, but unotozoita sekunga hameno kuti munhu uchiremind here kuti aiwe because akazokureminder manje kuti ongone vana zvakuita sekunga ade vana zvoita sekunge waisada vana vangu saka nepamusana pekuti wakandiona ndine vana vangu wakutoita zvaunoda asi nyaya yekuti ana zvaunoda nhau yekuti ukangoti wofare ucheuka woona kuti wakaitirwa nyaya. Wow. And not, be too familiar zvekuti wakudheerera. Exactly. Wakuoverlooka. Wakuoverlooka zvinhu. It's like hazvina kumboitika. Unoziva kuti kuna vamwe vanhu kuti vakabatsirwa nevanhu so. Achiuya muno muHarare ndokwaenda achipota mari tobhazi chichichichi. Hameno zvaakazongoitawo ndokubva ati boom. Zvinhu zvake zvikatanga kufamba. Vanhu vai vakakusimudza vai. Hazvina kukunakira kuti vakuremind kwavakutora. Ingofungawo wega kuti une vanhu vakakubatsira kusimuka. Endawo une gratitude neappreciation. Ndakukudza inini. Endawo nekamari. Kana une capacity kuvatengerawo kamota, vatengere kamota. Vasina ivo kutaura. Ivo vakataura. Ndaingouya muHarare ndaizobatsirwa nevamwe. Saka vaitoita kuti vaitondibatsirira kuti inini ndizonike. Ko ndisina kubvira ndakaita mari. Ndikukudza ndini pastor wako ivo havapo pano. Ndati hazvina kunaka kuti ivo vazotaura kuti tisi takasimudza mukomana webut so because vanhu vanozopushwa kuda kuzvitaura, but zvinozoita sekunge raagodo harisi godo inhau yekuti vakangobatsira munhu rinenge raagodo but vakangobatsira munhu ari ungrateful chete. Vamwe vacho hamutozovhiziti mudzimai wacho pandaigara mumba pavo aipopota kuti mumba pangu panopindwa na8 saka izvozvo bedzi ndozvawashayira gratitude. Ingwani vaitoita kuti pamba pavo panopindwa kunyange zvazvo vakazesa time but waipinda ndoba vairara. Wadi kutarisa the side rekuti waipindapo wodyapo worarapo usingatarise zvetime dzawaudzirwa.
dambudziko redu tinozobata pacho pokungoti nekuti panga pane kacondition kakati tobva takashandisa. Exactly. Then we magnify we that. magnify that and then we do away with everything that is positive zvakaitwa nemunhu iye. Why should you be reminded that? Ziva wega semunhu. Ukaona chinzi uyu munhu akabva kuvanhu. Zviri kunzi munhu uyu anoremember vanhu vakamira naye. Kana paine munhu akamira newe, remember them. Imi mafundisi, kune mafundisi ari kumashure uko aikupa kamukana kekuparidza kunyanga ngana vanhu vake 13. Iwo ndo wakadzidzira kuparidzira vanhu 13. Ndobva wazosimuka wakuzotsvaga wako maspiritual father ako anoendera nawo nekastatus kako chichichi muchita zvemotikari dzenyu. But rangarira kuti kune vamwe vai vakakupa platform muvhangeri chakazengi. Urangarira kuti kuna pastor maregedze kumashure uko ndo vakakuita kuti unge uri ipapo. Pota uchi aunide mumwe munhu anokudza izvozvo. Ibasa rako kuzvirangarira wega. Takagara tichiteerera tanga kurangarira Exactly. as you speak, Bishop. Ukaona Mwari achiita kutonyora reverse kuziva kuti kuna vanhu vanokanganwa. And akatozvitaura akati urangarire kuti uregedze kukanganwa Jehovha kana uchinge wapinda mupromised land. Kana chibage chako chamera kana mombe dzako dzawanda, ritori muscripture inotaura kuti you will forget the Lord. Maybe kanecha kedu kuti when we begin to operate in abundance tinotanga kungorecognize vanhu vangori padhuze nesu. Maybe mumwe munhu akazongondipawo tenda ndiona ngana kuti chibaba but kuti uzowana mukana wekusvitswa pakutotrustwa kuti upuwe tenda kune munhu akakutakura mumashure akakuqualifya kuti ugone kupuwa that opportunity. Munhu iyeye anorangarirwa newe, ibasa rako. Naye wana baba wangaone makore mangani pawakarora iwo auonewo here kuti iwewe uri mudhara pane musikana aitopota achiexplaina kuti no amunzise murume ane rudo mukuru zvake. But babava vakanyarara. Une zvimwe zvinhu zvawaitaura kuti uri zvawanga usiri kuti vanhu vanyarare nyaya yacho kuti it's in improper fraction. Ukatora munhu uyu asina mwana ari mhandara, iwe wanga une mazivana ako 4 kare, akangosvikira ari amai. Ende vanhu vakatanga kumushora asi kugona kuchengeta vana, anogona kuvachengeta seke asati azvara. Muri kumuita amai kudhara nevana varipo kare vasina mbobvira akatakura nhumbu. People were so much impatient with her. Iwo ukatohakira nyaya yacho kuti agone zvevanhu, anga akadzidziswa nani? Unoziva here kuti munhu akazvara mwana anotomboenda kunana mama vachimudzidzisa kuti guvhu unosungwa so, unorinesa so, mwana anoberekwa so. Itori teaching inotouya munhu atoroorwa kare achidzidza newake. But akasvikira pakunotanga nevako iwewe, you were never grateful. Vana vako izvezvi vanoita basa rekushedza mudzimai wako nezita. Ende iwawo vatsure. Unoti kuti havawirirane nikisi. Iwe uchita basa rei? Saka akuremindere kuti ndakakuona wakapera kuti basa kudara. Izvo zvimabhebhi mama zvako zvine zvichingomufonera zvichimuabuse. Haugone kuti put your house in order. Mazivano ako awakaita nawo vana kuti anyarare mwana wavanhu awanewo peace mumba make. Kana unoti wapedza mabhebhi mama unozoti mamwe matete zvama zvako zviri very undiplomatic zvinenge zvichingoisa pressure pamwanasikana achifana kuiholda. Akatukwa nehama dzako unokuti nyarara. Anonyarara but ko pressure yavaisa inobviswa nani? Akuudzere kuti dzinza rako rinekamuka kusanamata so. Alright. Iwe unozviziva kuti wakakurira in a very polygamous family. Very polygamous. Baba wako angana wakadzi 4 muri 27 chichichichi. Watanga futi nyaya dzemagirlfriend kuti akuudze kuti uda kuita sababa wako kuti uzofambisa mbiri kuti akatuka baba wangu. Akatara kuti dzinza redu ndereningikini ndiro ndiro wakadzi hopo. Ziva wega kuti unobva from a polygamous family. Chitiza ka mweya webarika. Uda kuti akureminde iye kuti tizai mweya wabereka uri kumba kwenyu kuti muendese mbiri kuti ndo zvaanotaura kana ari angry nenyaya dzevakadzi. Alright, rekanyarare. Bishop Musa Kamisola, when God reminds you, we're also live on Facebook. Share this with someone or go watch it again. +263 773 115 025. Thursdays 5 to 7, Saturdays 12 to 2, and then Sundays 9 to 1. Tunawanika pa New Fantasyland opposite Eastgate, corner Robert and 2nd Street, upstairs Musinema 4, the City Gate Assemblies. Facebook page Dr. BMC. Church phone +263 773
115 025. 773-115-025. Thank you. Thank you so much, Bishop Musa Kamisola. That's Soul Food. We do this again next Tuesday, same time. It is Star FM. Check your time with mine, 10 o'clock, time for the news.